Sinjayo kuni baba. Ishe ndibaze ndauri chikwati padare. Ishe ndibaze ndauri chikwati padare. Tachidzorepo. Pamtore mbao. Nyaya yakauya date yakadare rapfuura. Munhu achinobva ari kakuri. Ndio munhu achinobva atongwa in default. Ndobva apiwa judgment yekuti abhadhare mombe 5. Nyaya yacho inyaya yemwana yemaroro. Saka uya anotaseva singi information yejudgment akabva aita appeal. Saka iye appeal. Asi iri ukunda kwaNeuso ndiri? Ndiyo nyaya yekuenda kwaNeuso. Ndokwenda kuna waenda kwanje ma? Waenda kuna kwaNeuso. Wakanoona andi? Ona iwo Neuso but anogara kuchakara. Anozoti ndio munhu. Aneuso agara kuchakara. Kutaura urayai? Urayai asi mambo. Angori munhu mufano vanhu vanongofamba. Ndakatozonzwa kudaro. Urayai asi mambo. Yozotiza samuntu. Aiwa akato Pakaisa munhu andisipo. Ndandikadona. It's okay. Tukuti zuzu urayai asi mambo munhu wozvaka nongozvikarira munzvimbo nemadzimambo. Ndinobona. Ndakatofonera mambo Neuso musi wacho. Ndichivaudza kuti ndaitofunga kuti pamwe kuda ndiye anodzani sekretary wavo. Ndikavaudza kuti no mambo munhu anofanira kuuya kudara. Because tikakudana kudara ukasauya iwe pachako ndiwe une mhosva. Chizvo wakatoita izvi. Wazoona mutongo wauya. Wazokadzika ndi. Unofanira kunge uripo kawozvidhifenda. Zvino kana usipo unodhifendwa nani? Chiramba kuwe. Kusauya kwawakaita ikoko unofanira kubhadhara mbudzi $35. Until next time uchaziva. Ukangoona munhu kudegwe kudare unofanira kuenda kudare ndokwaunobva zvichemo zvako not kumunhu. Woenda kumunhu ari mustreet womubvunza ndingaenderi kudare anokuudza kuti chii. Wanzwisisa here? Takuda kuchidzokera munyaya yawauya kuzozvidhifenda. Ndizvo. But $35 tikuita nhasi kuti munhu kusauya kwawakaita. Then ichitaura vari kutaura wanzi wakapila wakati nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka. Takuda kuchinzwa. Ndindotaura. Aiwa akambotaura ngataura. Akamangara kuti akamangara kuti kudii. Iwe uzozvidhifenda. Pamusoro imambo. Ndinotoshamisika kana mukwasha achinditira apiwa. Musashamisike. Taurai nyaya yakambouya kudare. Iye agozvidhifenda. Alright. Mukwasha ndakamusungisira mudare nenyaya yepfuma. Mushure mekunge ndaona maimini vanonzosiwe vanga vachigara pamwe chete mwana wangu nemukwasha. Vakundifonera ndiri kumusha kuGokwe kwaChireya. Vachiti bamunini mwana haasisiko kumurume wake. Ndikati zvakaita sei? Zvikanzi ndazoona murume wemwana wenyu akuuya nenhumbi asi ndadziramba. Zvakandinetsa mambo. Kusvika ndakambokutsvakai ndikazobata mukomana anonzi Law. Ndikataura naye ndikati pamombe pane nyaya yakamira yakadai. Ndingabatsirwawo sei? Ndakamboona kuti ndiise nyaya yangu kwaChief Chireya. Wese kwamakutaura kureko. Zamuri kuda kuti dare rikubatsire izvi. Muri kuchema chii pamusoro peuyu. Nokuti akaita sei? Uyu akatora mwana wangu. Saka muri kudei? Ndiri kuda pfuma yangu. Chete mekunge abhadhara 120 yokuzivisa. Chete muda pfuma. Takudzokera kuno. Wanzwa here zvekutaura. Unovaziva here? Ndandivaziva. Kuhama. Vaziva. Unovaziva sei? Avari kuti mubereki wacho. Amene unotobvunza mai yako. Ungakunovabvunza simukugako. Saka saini iyo inoreva kuti hausikurova. Kana wakaroora unotenge uchiziva vanhu vari kupa mari. Wakambondisa mari? Kunani? Vapi? Yakaenda kupi mari?
kwamuri ndo 120 yamamitaura wanzwa kuti ndo kwayakananga saka wabvuma here ndo baba vacho tisati ndabvuma ndakuona pabepa pakanyorwa kuti dzingai mazvarirofa asi mvume wangu achinzi chipo mugoriwa saka ndinonyatsonzwisawo kuti ipapo pakafambawo sei hanzi sene muine vava yakasiyana masene mbeda akawanda kuna mazvarirofa namugoriwa namuzvamusi muzvamusi so inini ndakambonyasa kuti mugoriwa but mazvarirofa ndisene okay andiwo rudziwa isusu hatidini wanzwara zvavari kuta yatikuziva saka ndiwo here wewe nevaunoziva here ina ndavandoziva asi kuburikidza nekusiyana kwakaita masenemu zvinonipawo confusion amzore asi unoziva kuti vana vanotosiwa masenemu nana mai vavo akurirako uziva but akosha manje kuziva kuti mwana akachengetwa kupi abereka chindiyani kana atopudza ega ndo zvaari kuziva asi kana une vako iwo unoziva ina ndavandoziva sada kutongotienda kutangira pana wakutotenda kutanga pano chikumbiro chavo wachinzwa kwanzi ndiri kudawo chauviri chemwana wangu pfumba ngatiendere kutaura mama aiwa ndiwo tofanira totaura handi ndiwo waturi kuapira ndiwatototaura iwe ndiwanga usipo inini ndakatora mudzimai wangu waDecember chatagara kusvika muna January taurisa vanhu kubva muna January saka taisaka kusanzwisisana mugazira wataita mudzimai wangu aita achifonera nevamwe vanhu vakasiyana navo achivafonera vanhu vaivai vakamudzora kudzuka kwandiri inini kutanga kudetsana nini ndaitosvika panguva yekuti aifonera vanhu vakasiyana navo vandakasiyana navo inini madzimai ako iwe vasikana goduri ndasvika panetidi kuti mai vengu musikana vakandifonera vakati mudzimai wenyu akaramba inetsawo mwana wangu ndakusvika pakuendawo kupolisi saka mukunetsana imomo iye aizonetsana nini inguva yapamba saka zvakaita kuti nini nditi ndikasvika pamba namba aidziwa nini namba dzimwe kaita dzekutsvaga tio takadzora kodzimwe pane dzimwe dzandaiva nadzo kozi nii ndani nemudzimai wandakasiyana naye saka idzokuti akadzitora mufoni akatanga kunetsana nawo ini ndaiita kuti ndiendese mwana kuchikoro ndichivapa mari kuti mwana ende kuchikoro saka akatora foni kuti akatanga kunetsana nawo achiti ndida kudzokera nekuti ndikutaurirei nawo saka mudzimai akabva ati ndakumboenda kumba kwedu akati ndakuenda kukadomo ndichadzoka musi wemande chataona mande yapfuura gari gari paibva papfuura 2 months ndo pakauya gogo vaka vachinzi mainini ava mukugara ini mainini ava ndasingazivi kuti ndigogo vake kawo ndi pataigara zvichiva papari padhuze napadhuze pana handina zuva ratakamboenda kuti ndiintroduce kuti ava ndigogo chero ivo kuti vauye pamba paipai havana zuva ravakauya asi ndakazoshamisika vachiuya kumba vachinditi ndatumwa nababa wachipo kuti chipo adzoke panapamba ndikati orit ini ndichadzoka tozoita tozotaura ivo vachibva vaenda kwai kuti adzoke papi vaibva vati ndichazoya hanzi havatumwa kuti adzoke papi kumba kwangu ini apo paakabva tinopaziva wati akati ndikuenda kukadomo ndo kubva kwaakatoiteko asi akatakura zvinhu pakuendea zvakatora nguva yakadii izvo zvakatora kuti vazouya zvakatora nguva yakadii vaenda pakazouya 2 months ndipo vakazouya namaendepi naizvo kupi zvava zvaita zvinhu pamusoro emumba wangu angoti murume akanditora muna November anditora November akandizoti handimukadzi ndakasara ndimukadzi wangu
Atokwa mwedzi wambudzi zvikanzi. Akati handa mukadzi ndine mwana 1. Ndikazvinzwisisawo ndikanogara naye. Mukugara tese ndakazotanga kuwana mameseji emukadzi wake achiti ndichagirobhe kugara. Nekuti handikwanisi kuti ndigare ndine mwana plus mimba yandinayo. Azviti kuti ndigare kure newe. Ndikamubvunza ko mimba yekutaura ndeyani zvikanzi mimba handizivi mimba ndeyani. Ndikati ko wakandivanzira sei kuti mimba ndeyako? Aiziva mimba ndeyake. Asi mukadzi aita kuti mimba ndeyemurume. Wakandivanzira sei? Zvikanzi izvo ndibvunze. Uziva nabasa nazvo mimba itorombi kwauri. Ndikati ndifanirwa ndekodzero kuti ndibvunze. Uzi ini ndinogara nayo panapa. Dai waziva kuti mukadzi wako munonzwanani ausingadhura kunditora panapa ndauya panapa. Zvokuti iye aironga nemukadzi wake aironga zvemwana wechikoro asingandiudze. Nyangwe chingaa mari chingahebhe chinge chichemwana andirambe but iye aiendesa zvatisingazivi. Toda kuziva pane dambudziko. Iroro asi dambudziko. Kumba ngasingasapinde munhu ari kuchengeta mwana wake akatsamuchengeta arona kutosungirwa mendeni. Mumba ngasingasapinde kubva mwedzi wauya mukadzi wake wiki rauya mukadzi wake muchakare. Kumba ngasingapinde kudya ngasingadyi mumba asingagezi achindanzononowa malast days. Halo Mambo. ndiwe kutauri kwanyaya. Alright. Inini mumba chikodzero chaita tisapinde mumba. Ndaitouya ndichitorara panze nditori mumota. Ndaisvika ndopaka mushure mekunge tambonetsana nenyaya idzodzo akatoda kuti ini naitirovani. Saka ini ndaiavoida kurovana naye nekupanana naye mashoko. Saka ndaisvika ndozvipakira panze. Iyi nyaya yataura kuti ati anonoka. Nyaya yakaitika ndekuti ndichimutora mudzimai wangu. Ndine zvinhu zvandakasuspecta ini. Ndichibva ndati mudzimai wangu iwe fana kuti umboenda kuchipatara. Fana kuti umboenda kuchipatara. Timboona kuti problem iri papi. Ndobva aenda kuchipatara. Ndiyo ndafonerwa nadhokota. Pakati tokupinda kumanyi kuno. Ndiyo ndaenda kuna dhokota kwe. Dhokota wakati pane zvataongorora taona pane divi riri kuma STIs pamudzimai wenyu. Ndikati ndobva vatoti imimi mufanira kuti mubaiwe jekiseni. Chibva ndatobaiwa jekiseni. Iye ndobva abaiwa futi jekiseni. Aibva apuwa futi nemapiritsi. Vose vakaita dambudziko riri kwaari. Ndobva vamupa futi nemapiritsi. Saka ndopakati ndakati anonwa nekuti inini simeo yandaenda inga isingandiitiri zvakanaka. Saka mashoko iwayo akabuda zvavo. But paive nezvinhu zvacho zvairiyo. Nezvinhu zvaititi. Kwani pane pamakamboenda mukanobatwa siki kuchipatara? Inini ndichina kuchipatara. Andiudza nesiki akasenda meseji asipo pamba masikati. Zvikanzi wewe usandinetse. Ipapo ndafunga kuti yanzi ndakuita nezvako ndakuita. Kubvira nakubva ndichikutora kubva ndatanga sangana. Mupindura izvotavhunza. Ini sika ndisikuiziva mambo wangu. Pamakaenda kuchipatara akafonekwa ndepapo. Andiudza nyesiki. Ndikanotariswa. Zvakanaka pachakabatwa. Hapana. Karoti kudini? Handiziva kuti nyesiki yakabatwa. Ndikadedzwa ndikaneno ndikufanira kubayiwa. Takabayiwa tese but sika ndinobayiwei kana pasina sika? Ndozivei. Mukangotobayiwa musingagwari hambe musati. Chikwadi kuti mungotoenda kuchipatara kutotanga kutobayiwa inomba here. Inobayiwa. Aiwa totamakazitoaditi. Mune chekuita nemanana chiremba. Isingotaura nyaya yavo yavataura vega. Kuti mukangosvika kuchipatara munotanga kutobayiwa here. Motodedzisa munhu asipo kubayiwa kuti inomba here. Ndonjakanetsa ndakandatariswa inini. Nesi wakati inini mwana wangu hapana chaona pauri. Ndebo sure hapana wakati hapana chandaona. Unofanira kubayiwa. Murume wako ngauye panapa. Timutarise ndobva tariswa nasekuru. Ndobva kwanzi baiwa jekiseni ndidzire maybe pane problem dautika pauri. Achindiudza inini naye. Ini ndobva ndabuda mugedhe rechipatara. Iye ndobva adzokera muchipatara. Akamtora temba muchipatara because mai vakati baya isusuka. Vanoerera nayo. Wekuchechi. Antode lingi isingaiti. Takabaibaya nema. Handizivi vakadzoka vakatira nyaya yekuti chii because vakazokandira kanzi akazondianzi une siki. Isiki inga iri pauriwo. Ndikati yakonza malast days here. Wadungudza mari dzekutanga iwe. Aiyo but munzo here. Siki inoona kuvapo but imimi hamuzivi kuti yauya nani. Pamwe ndiye anenge auya nani. Ndimapapari. Uya uvise munhu adzijaira kwazvo. Munzo ari kuti
ndakawa simewe yandakanzwa ndikaziva kuti inenge 6 anoona kura kuti zvinhu haatozvijaira anotozviziva ukanzwa munhu akunwa achidai yachi mazvibata akataura kazvikununga ndimadini endatsanangura kuti ndandanzwa simewe yesiki iye anoiziva anozitoizwa antonzwa kuti akasangana munhu akadero ndozvezviri ndikunyemba chimwe anoiziva saka tikuti isusu zvakaitika but hatisi kuti ndeyani bcause muna mutirana pamwe ndeyaiwana auya akupai nditika amungazvizivi kana pamwe ndimunayo tongoti tikunda pamastages kuti izvo zvakaitika imi mapokana mamboenda kumusha saka akazokuti imudzoke ndeyani chakata ndisiye marriage makatoisiya here ana kusiya but ndakangoti dambonozorora because ini ndakuita usina space panapa kuti handizoti wagare panapa handitozivi kuti une mwana ari panapa une chii chavo ndakagara mbonozorora ndandaenda ndauda kuti ndichidzoka zvikanzi handizivi kuti wanga uri waita nezveyo kuzi wakapedza nyika munhu akapedza nyika kudhara wakapedza nyika handikwanisi kugara newe ndamukuti kudii mukuti kudini muchirungoda here kudzoka papo amenzi yangu ndoida mambo wangu muda murume saka hamuzotidzi futi here kana nekuti matambudziko vaya achingoriko amai vaya vemwana ndozvakandiudza hangu kuti akuza ini ndakuda kuda yesoro no yake chete kozi akanditi matambudziko ese aripo mukadzi wangu andikazvara nevana aripo aripo pamba here kana kuti anozachindwa zvekushandisa naye mwana wamai mukadzi uri kumuda here mudzimai ndomuda anzi muri kudiwa mazinzo ungatazofarira zvakadii kuti muri kudiwa padare shoko rakanaka fine baba vati vanodawo kuti urwadziwe nekuchengeta mukadzi wavo unofanira kuva nezvawakaitawo kuvabereki izvozvo zvinokudi zvinokupa kuti ukoshese usazotore kunge chinhu chawakanonga muroti vabereki wako vaziva ngavachiti problem ndeutomosekuvaziva ende pari zvino tiso anyaya vamambotipo izvi saka taifunga kuti iwe unotora mhuri yako but towirirana kuti pane chikamu chino chiwo chambopowani baba wakuvaziva andizve baba vanga zvawakanga wakatongwa zviya nyaya kuti handikuona nhasi kutaura ausipo saka techingoisa zvinhu zvese zvavane vachidaiwa ndo techingoti ndo zvavari kuti bcause hapana munhu panzvimbo yako ende kusavapo kwako kwakuri kwokudheerera dare kwakusiko kuti waita dambudziko andozvona saka zvatakuda kuti uite inyaya iri simbuka roro hariperi kana hariitwe musi mumwe chete chipera andizvi umbotsvaga ukachikamu kamwe makati muri kuda chii ndakandoda mombe 5 mama kwakuri kutsamwa ndandisina kutsama mama namakatsama zvimwe zvacho ndikakurondedzerai mama mirai ndachikumbiriwa ndikutaura changamira aiwa totopedza nguva mukataura totopedza nguva ndikuti makabatikana nezvanga zvaitika saka mukati ngandibhadhabwewo zvano navo vana vari kudanana kutaura kwavo mavanzwa wani mwana ati muri mwangu ndikumuda kumba yangu mwanya vana venyu vese kana vakatodai hanzi azvara mwana atsikana zvara mwana kuma zvara mwana kuma zvano vana venyu vese vakadai anditika saka vari vana venyu kudai mati munoda mombe 5 hatisi kuramba but hadzibudi nguva imwe chete zvekuwirana ndezvekurorerana saka tada kubvunza mukuru wacho kuti pamombe 5 dzari vana baba zvaungambowanawo zvii zvinoita kuti vati zvarwa kwanyu venyu kuchi vazive kuti aiwa mhuri yangu iriko ndiwe manje kwasha ini ndongoti vanokwanisa vandipawo chiro dzimwe chete chimbotsvaka ndishanda basa ndandokwanisa kuwana mari kupera mwedzi saka ndombotsvaka kuti ndokwanisa kuisawo mombe imwe chete
pamwedzi pavanovaisa imwe chete ndipo vachitaura kuti dzimwe dzichatevera sei wanga mbiri kubva atombobhureka hako otaurirana navo kuti ababa teta kuidzorera kumunyaya isitobuda mairi ukambounza mombe mbiri uvapa isitobuda todzosera kumunyaya nyaya ndianenge akupota achidi tamboona kuti vane zvavambowana saka pamombe mbiri singazoti mungandipawo period yakadii tipeyo ndionuvana ndikwanisa kuti 2 months mombe pamwedzi saka zvinoita here kuti abhadhare mombe imwe kana dzinguva dziri 2 one time pamusoro wemambo chakatanga mambo ndo chakachenjedza ndokumbirawo mambo nditaure mambo ndinozviwa hangu but dambudziko rinoitika handi munonoti ndogara ugoko kwachireha izvozvi ndakafamba ru4 rumwe rwacho ndasingafaniri kufamba mushure mekunge judgment yabuda mukwashaka ndimhangarira saka mambo mukwashaka kana zvekuti vanodanana handizvipindi handirambanisi vana ini but kutopotera kwamuri mambo mwedzi wari kutondipa mambo miviri kayakawandisa ndokumbirawo changamire kana muchindinzwawo mambo wozi hani muri kuona kuti vadzokerana pamwedzi muviri mebha kutotsotsiwa ndini amutsotsi amusimi hazvisi kuuya kwamuri zvikuya pano saka anenge anotsotsa uyu pari zvino ari mumaoko medu zvinhu zvaari kubhadhara anobhadhara pano imupiwa andimabona tikuti isusu tinogona kumuti ngaawena zvemangwana asina anozviwana andimabona munhu anopiwa nguva zvinotenderwa kuti munhu akakumbira kuti ndachikumbirawo kuti nemawaniro angu kunzoti kaamutiza ari kune danga remumbi dzake dzinoti ako unongodaro sei une danga handizivawo zvedanga but ini ndichibvunzawo mararamiro anoitawo mwana wangu ane murume wake vane zvavanoitawo mambo saka zvimwe zvacho mamboka ndiri kuona sekuti 2 months dzaari kundikumbira mukwasha haasi kutonditya kana kundirespekta ari kukumbira akavanda kudare mambo but zvimwe zvacho dai mandinzwawo changamire mukamupawo kana 7 days kana 14 days mamboka ndinokunzwai haambozviwani pasii azvibudi 7 days azvibudi munhu ogona tomba kana 1 day kana anayo handizivenyi mambo asi kuti isusu titonge tichiti isusu hani munoti hatinatotsamwa tikufara because mese makadera hapana akatigumbura kana kudii tiri kuda kukuyananisai tiri kuda kuita zvinhu zvinoita kuti mwana wenyu akonogara mwana wenyu arinogara kuva haambonogari mambo aiva anogara ndiye hati anoda nogara mambo handisi kuda hangu kurambira ichangamiri hausi watunoda kwanza unogari kunei zvese izvozvo izvi munodzoka pano hatiri pano zvinhu zvaari kutaura uyo ari kutaurira pano zvikundoda mukadzi wangu matambudziko achanoitika iko anotipindura kuno kuti ndatadza kunodi animazona asi isusu hatina patakambogara dari nayo ndokwekutanga so kuti timuti anonyepa manje asati ambotinyepera mugona asati atinyepera asati ambotimutonganisa isusu hatifunge kuti anogona kutinyepera nekuti zvinhu zvatikuita panapa zvinhu zvekuti kana anyepa tinozoenda tunotora zvinhu zvatinofunga kuti tinofanira kudii kutora kuti zviripe mhosva yake kana nguva yadi yadarika yatitawirirana ini mubvunzo ndakubvunzai ati pamwedzi anogona kuwana mombe pane mumwe mwedzi mombe ndati munoda kutora iri 1 rekadzingoita 2 mambo handisi kuramba ini mutongo wenyu mambo asi mambo akaita mwedzi mombe munenge muchingondiomesera mambo ndokumbirawo kuti kana achingokwanisa mambo pari kundiremera ndepekuti zvaakanditaridza mukwasha kuzoona ndokwira kuno mamboka muri kuomerwa papi
mukomirwa papi changamire bora anotobhadhara uyu kana achida mwana wangu aiwa transport anokupa kana achida mwana wangu mambo ndambonditaridzewo nhasi kuti anoda mwana wangu pamberi penyimi mambo anotadzanisei ndataridzewo pamombe iyo handi mombe idari ine mari yayo mambo ndataridzewo pamberi penyu kuti mimi anoda mwana wangu nokuti uyu mukwashaka ndakasvika kutukana mari 300 mari 300 yemombe chimwe chaita kuti vazosvika pakudaro inyaya yekuti tigara nemudzimai wangu taura chikwadi ndakamboshaya mari kuenda $300 mumba ndikamubvunza mudzimai wangu kuti mari zvafamba sei nekuti ndiye wega ndachigara naye ndobva anditi pane kwandangoiwana gare gare ndobva azodzoka kwandiri ega ndobva azotiti mari ndakaiwana muhembe pandaiwacha hembe dzenyu bcause zvinhu zvaangatenga ipapo zvinokosta zvekuma $80 ndobva ati saka asi kuti inini akatora 300 pandashaya 300 ndakaona zvinhu zvaangatenga ndikabvunza tini ndakati ngatimomira ikwereta nekuti zvinhu zvinaomira musha ndandashayiwa imwe mari kuti zvekare but handimupomeri kuti ndiye akaitora zvake but 300 iyi ndakaishaya mumba imomo but akazondiudza kuti ndakawana mari pandaiwacha hembe dzenyu 300 yacho inokwana zvinhu zvaakatenga $80 ndoenda kamubvunza kuti zvinhu wazvitenga nemari mamawana mari idzedzo 8 years ndo amanotenga ndikanotengawo makamfota emumba mamaiwana here kana tichita ndakaiwana muhomwe yake ndichiwacha 8 years samaifanira kuita sei kuti mambo wangu kuti ndinopeka zvaasingabvire kuti ndimupe kozi mari anga asingandipe aiwa kwete kumupa kumuudza ndaona mari kumuudza ndikamuudza ngekawandisa but anga asingandipe mari kuti tengewo zvinhu zvemumba anga asingandipe ndoya ndakatora ndakashandisa asi kuti 300 kuti handiizive mambo wangu kozi imba iyi taipinda takawanda mumba imba iyi pinonhu akawandisa ndingangoti vamwene vangu inini vatakagara nayo mumba mangu aipinda hapana pangu vasingazivi sizoti anzi zviri kwapomera ndingango rapi ndiri panapo mumba mangu aipinda pese inga wadropu vaivhura mambo wangu ndikamuudza ndichimuonesawo semwe wangu iwe shamwari zvataura nababa vazvinzwa kuti vari kuti kure hauna kuno haukwanisi kuadjasta here kuti pa1 300 pamazuva ari padhuze iwo vanotobva kure handovazvona mari inini yandaitenderedza yakarasika pakuburikidza neimwe mari yandakashaya mumba saka mari zvaudzoka nyaya muna January saka mari yakaigatwa ndii mari yacho yaizoma 1.3 ndoyandaitenderedza pabasa waidi kunoona nemari vadinge endeza unatezwa isati yabiwa tamataura zvinopera hausi wega uri kuda kupinda ndokwanisa kuti vangondipa kana 3 weeks ndenge ndatsvaga mumba asi mari transport unombovapa mambo handimborambi kana zviri pasi penchangamiro asi ndokumbirawo kuti makosti angu ekupakutanga naiko zvino netransport yangu ndokumbira kuti mambo andipewo mukwasha ndoziva kuti ngataiyanana tikuti isusu makosti enyu ndeichira ekuya kudaro pakutanga makamufambira nyaya yenyu pepiri apa ndopamafambiswa handizviramba hangu mambo handimborambi makosti enyu ndemari kuuya kuno nekudzokera anoita $50 ari uzvinji pasi pechikafu ndakarara muno ari uzvinji saka ndongoti makosti angu nechikafu ndoda $100 mazoda chikafu cha50 magura 50 ambuya vake vandori pana zvekuti ndotodzokera futi nawo nemari iyo ndototaura kwaari right aiwa nokusota chinda handi mari yetransport kwadhulapi noapo handi matese itai dzinofamba